iwewe makasvika nenhau yekuti uyaida kupa mbudzi here kana kuti makasvika nenhau yekuti uyaita mbudzi chibhanga? Uyo ainyenga mbudzi. Ndamutora padanga pamba nembudzi ndamufungirira padhuze nepasekuru vangu vanonzi Thomas. Ndatega chimwa inoshedza amai vako vauye nemumwe mukoma vanoti munin'ina vakanzi Obvious obva vauya. Right. Kana iwe wakandibata ndichirepa mbudzi padanga, wakadondisungirira padanga pacho wakadidza vanhu, wakauya kuzoona ndichirepa mbudzi padanga ipapo. Hashak TV, Nyaya Seshadziri. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Ndokumanjataura chokwadi. Ndokumanjataura chokwadi. Chokwadi chogari pasina nhema. Chokwadi chega pasina nhema. Chinova chokupedzisa mukati medare. Chinova chokupedzisa mukati medare. Mwari vandibatsire. Zvakanaka isa number 0785 312 665 ID number 2. 0785 312 665. Unogara kupi? Unogara kwa Harare. Harare kupi? Unogara kwa Machibisa. Machibisa papi? Mulusaka. Mulusaka papi? Panoitwa zvemusika parengi. Hapana namba? Kamba padipo pa 57 62. Saka identity ya 57 what? 62. 57 62 street. Lusaka Machibisa. Kwa hiyo wewe kufamba nekadi remusangano? Takamapiwa tichinzi makadhi aya tokana kugara nawo. Chituka ndasiya kumwe kozi handauzodzokera kuHarare. Saka ID iri kupi? ID ndakatosiya kumba Saka kadi Azviitira chenjera irori. aiwa ndakatoka Alright, takufamba nenhau chigorobatana nekoro. Mambo Stephen uyu akawanika aine mhosva yokurara nembudzi. Munhu akamuona achirara nembudzi ndouyu. Okay, claim ngayo pasi claim nganyorwe. Claim yekuti Amos munodiwa mudarira Mambo Makope nenhau yechipini chokurara nembudzi. Uyu. Iwe Amos wakatiti musuwe mbudzi yaitunga ndo kera Amos wakati ndakasvika pamba asi mbudzi yakanga iripo papa chikotora chaitunga ndobva ndakutochitora mapikicha handozo right ndopa wakaziwewe wanga uchibata mbudzi chibharo akanditi anzoda kuba mbudzi padanga ipapo. Wakazoda kuba mbudzi padanga? Ndozvakataura. Right. Iwewe makasvika nenhau yekuti uyaida kuba mbudzi here kana kuti makasvika nenhau yekuti uyaita mbudzi chibharo? Uyo ainyenga mbudzi pandakamuona. Uyu. Alright, zvakanaka. Mabhurugu anga ari papi? Anga asisa bhurukwa rake apa atozopfeka ndiri kunze kudanga. Takati chuya kuno. Alright. Iwe Stephen. Ndakupa mukana. Sagumbate ku Stephen. Ndakupa mukana. Sagumbate. Bvunza mibvunzo miviri. In fact, bvunza mibvunzo mitatu kuno uyu. Mubvunze pamusoro penhau iyoyi yokunzi wakabata mbudzi chibharo iyoyi. Mubvunze mibvunzo mitatu uyu. Uchizviramba. Ndamubvunza kuti handikakuti wanga ndati mubvunze. Kana iwe wakandibata ndichirepa mbudzi padanga, wakadondisungirira padanga pacho wakadidza vanhu, wakauya kuzoona ndichirepa mbudzi padanga ipapo. Ndakatoshedza vanhu, ndakatoshedza amai vake vakauya akabvuma nyaya yake.
Zvakanaka. Bvunza mumwe mubvunzo wechipiri. Hauna kundisungirira padanga ipapo wakanditora kanondisungirira kumba kwako. Ndoko wakanondisungirira pamuti 5 hours wakandisungirira ipapo. Ndakumusungirira kumba kwangu. Ndakamutora padanga pamba nembudzi ndamusungirira padhuze nepasekuru vangu vanonzi Thomas. Ndatega chimwa inoshedza amai vako vauye nemumwe mukoma vantu munin'ina vakanzi Obvious obva vauya. Right. Bvunza mumwe wechitatu wekupedzisa. Zvadaro ndopakataura kuti Aiwa. Ndati bvunza mubvunzo. Ndochizviramba. Ndochizviramba mubvunzo wafana kubvunza ndokupikisa zvawanyemerwa here yakupomera. ndakarepa mbudzi wakadi kuenda kwaSabhuku wakataura kuti mukomana ndambata chirepa mbudzi. Sabhuku takavaudza nenyaya iyoyo wemukomana uyu takamuti aiwa imbudzi Sataura nemakomero machidoni. imbudzi yatora yodaiso iyi iwo chita se chitakura mbudzi tatafonera muridzi wembudzi. Alright. Zvakanaka. Iwe chikazi. Wapedza. Ndaida kutaura kukumbira mama. Handisi kutaura kuti ukumbire, teera zvandokutaura ini. Handiteere oda yako iwe, teera yangu. Iwe chimubvunzo wemitatu. Mibvunzo. Kana usina kurepa mbudzi wakatakurirei mbudzi wakabvumirei kutakurira mbudzi Wakati iwo ndini Sabhuku munzvimbo ineyi, tora mbudzi uende nayo kumba kwako. patakakubata iwewe unonzi Stephen Nzuko wakabudisa chitupa chinonzi chii? Pawakandibata iwe wakatora foni yangu nechitupa changu inini. Ndati wakabudisa chitupa chakanzi kudii? Wakatora iwe wakaona chikanzi chitupa changu. Alright. Wapindika kupindira mbudzi. Bvunza mumwe wechitatu wekupedzisa. Uyu kuramba zvake. Ndati bvunza mubvunzo. Iwo patikakuti tipe chitupa nefoni tizoti takura mbudzi wakasangana nayo parodi wakabata mbudzi wakabvunzwa Wakanditi ndini Sabhuku mudunhu rineri. Ukasangana nevamwe mudhara sowachena musoro so ndo wanotedzera inini. Ini ndini mukuru ndotaura zvinhu zvandotaura muno zvane ndataura ndozvinoita. Watanzi chienda kumba kwako. Wazonditeera iwe kumba iko uchitanzi ndipe mari. Nyama yembudzi iyo yandakuya watora uraya undipe nyama yacho. Kuno kwakatoteera kumba iyo. Vanhu vese vakakuona. Alright. Zvakanaka. Tapedza. Iwe Stephen. Uyu ari kutsanangura kuti iwewe akakupa mhosva yokurara nembudzi ndochikonzera akakuti takura mbudzi yawarara nayo. Koshi. Piri. Akakuti iwewe ndipe chitupa nefoni. Handiti ukamupa. Wakamupa here wataura? Ndamupa ichi ndini Sabhuku wemunhu. Right. Zvakanaka. Chechitatu akakuti pane munhu wauchasangana nayo wakatosangana nayo. Ina ndamunhu wandakaona. Hauna munhu wawakaona. Asi uchiri kuyeyo kati kuti uchasangana munhu. Anambondiudza izvozvo. Hati wangachitaura kuti akati uchatosangana nemunhu kana asangana naye iyeyo mudiki kwandiri. Ndini Sabhuku. Zvandataura ndozvakakura mberi. Alright. Zvakanaka. Ndanga ndichifunga kuti mukati memibvunzo uchabvunza kuti nhai kombudzi 3 dzawakandibhadharisa kana kuti dzawakanditi ndibhadhare uri Sabhuku ndaidzibhadharirei. Handambobvunzwa uchibvunza kudai. Asi uri kutsanangura kuti akabvisa mwedzi 3. Akandibhadharisa. Wadi kumubvunza tanzwa isusu pano. Unonyepa aiwa wakandibhadharisa zvishoma. Ndakavapa iri mari. Ndoyanda wakati hanzi. Wakavapa mari. Ndakabvisa $70. $70 ndo mbudzi 3. Waita hanzi zvinoenda $30. $30 mangana ari 70. Ini ndakavapa 70 ndo mari yandinayo baba. Yadzibvisire $70 zvisina chawakaita. Hanzi ndini Sabhuku. Aiwa. $70 yo chienda kumbudzi 3. Waibvisire iyo wembudzi 3 usina zvawakaita. Aita hanzi mbudzi yawatora yatatiuraya then muridzi wembudzi. Wanzo mubvunzo wangu warikubvunza. Ndati mhosva yacho yakanga iri yawairipira mbudzi 3 usina zvawakaita. Hanzi yo utsvage padanga revanhu muridzi wacho asipe pakuda kuba mbudzi. Iwe chokwadi here kuti wakaripiswa wakavabhadharisa mbudzi 3. Handina.
mbudzi yakanyenga ndoyandakamutitakura. Aiwa, iyo tainzwa iyo yakanyenga chati ichopadere chikuti vanhu vekuti makapiwa $70 dzichenda nembudzi nacho nyepo akanga munani pakaitira iyo akanga ari pakaitira zvinhu izvi varipo mawitnesi ndakatobvisa mari iyoyo vanhu vese witness wakaroti vauye witness wake varipo pana mazuva akazobvunzwa kuti zvinomhanya kutika ndirapi mazuva varapa ngavauye kuno mazuva rasta rasta vadedzwa nedare rino kuzovambo pamusoro penyaya takatasana nayo zvinudza ruoko chipiri anonzi anzita mutambo kuti rasta tarazita vari kuberekwa naro ini Michael wake tataona pamashayo zvichokwadi pamberi pedaiinanda richipura nyaya takatasana nayo handicho vaizwa nyacho tinoda umbo kupupura kuti ichokwadi here kuti uyu akapa $70 uyu pamusoro pemhosva yakanga iripo yekunzi akanyenga mbudzi inombowanwa ndekuti pakazobvunzwa mari yakanga yasara yembudzi akabvunza ndianotunda mari yakasara akazi kakureva yasakasara balance ichinzi yanga iri pendura mari yakanga wakureva kuyanga iri handakugara ndakamboreva mari yembudzi ngozi pambapa kana murizopamba ipapa aiwa sura zvamba tati uyu ari kuti mutesi kuti makauya mimi muchizoreva mbudzi yawaita nayo izvi uende nayo chete sabhuku zvise zvinoziziva aiwa kuti uyu atakure mbudzi vanoziziva ari kupi sabhuku ari muno aripo sabhuku ari muno kutedzwa namambo uyai uyai saka ndabvunza ndakanyarara pesa uyai sabhuku munoti kudii pari kutaura mwana akati kudii mwana akati indakatosangana wamuroti uyo akasunga mbudzi achiita naye ndakati uyo akasunga mbudzi uyo atenga here zvikanzi utamubata achiita ngazi ndikati ko paatoenda nayo kupi zvikanzi muridzi wombudzi ati ipeni mbudzi yacho ichaita ndobva ndafonera muridzi wombudzi ndikati iwo yakunu nyaya haitaurwe usiku ndomuridzi wezvifungu akati nina ikoko handisi kuuya chapera kupera kwajanuary ndokandamira ndakadaro ndaedza foni yacho sosekuda ndifoni unondiita sepanguva yeyo achitosozaramba sabhuku mbudzi yaishinwa yanga iri mbudzi kuti iwewe mbudzi yaishinwa yanga iri mbudzi tinopatanga chida kuziva uyo arapo uyu iwe mbudzi yanga ichitaurwa ndeuyu kunzi akashina yanga ichinzi mbudzi ini ndaibata hanzi yanga iri mbudzi rudzi right nyaya yanga ichitaurwa muno wanga uchinzi waitora picture uchigotora uchishina gotora handaitora mapicha nefoni ndibadanga alright regai tidai so ini ndakafonerwa nemunhu ari padhuze sterei nepakaitwa nawi angari ndikaudza chisoso kuti chisose izvezvi enda unosunga vanhu inini ndindakauza chisose kuti enda unosunga munhu uyu munhu iyeye akandifonerei haana kumbonditaurira kuti iwe wabhadhariswa uyu mbudzi nhayo handidika nauye apanapa yanhauye kuti makazoenda kunoruka kuti zvino zvaandiwanikidza ndichiningirika mbudzi uyu ndoda kuti ndimufikisho ndimuti andibhadharisa mbudzi ngani asi the reliable source akafonera ini achinditaura kuti ndozaitika musi wacho nenguva yacho iyoyo haana kunditaura kuti mangwana kana kuti kusei akati izvezvi ndikataura chisose kuti enda unosunga ndikunyeva chisose saka iyeye haana kumbondinyepera nokuti kana ataura iwe wakaoneka uchishina nombudzi iye anditaura kuti waishina nombudzi zvarada kuti that person is trustworthy
Kwame mkomana kushandisa chibanditi munobatidi. Atidi mafeti but last time kwa panapa waidatiza kunge munaka naiwanewa kunge munaka message mari dzandakatosenda aripo vanhu vacho vandakatosendera mari ndei vamwe wavo varutawana vakatoramba kuuya kunokwamira mama avantu amai vako wapera kude kugara message yemari mira iwe ndinogwapo tuda mama unonzani mwana wenyuwo mungapewo here umbo wekubhadhara kwakaita mwana wake mhosva ende mhosva iyi ndiripanira kunyatsozisa nepekuti pamakabhadhara pawakabhadhara mbudzi nhatu yakanga yakatongwa here kana kuti kwakamonzibhadhari mbudzi pamusoro ini ndakaona baba wauya ndibva wasvika kuti mwana wenyu mukomana ari pano ivi ndikati aiwa ndakatanga ndati mwana mukomana mandazofunga kuti ndikati aiwa abuda zvikanzi yaikunomuone zvaita zvaaita ndobva ndabuda nawo tobva taenda iwanga vari pamberi tisumasure nemwana wangu ari kumasure ndobva tasvika wakamusungirira pamuti kudai kumba kwawo wakamusungirira iwanda kochii zvikanzi anga achibata budzi kwanga aida kuba ndikada kuba ikanzi angada kuba mbudzi angada kusunga nekamuhospital nedhende nekuratidze ndobva taenda padanga paya patooneka mufambo kuenda kudanga kuyabutaenda padanga paya ikanzi mbudzi yacho iyo inofamba iri mudanga idzasi muchigotora ndaichuda pane nhau yekuti mwana wenyu akaripa chii tabva ipapo apo wandiratidza mbudzi ndipatakadzokera uko vangu wakamusungirira ndikanzi mai mwana wenyu uyu abata mbudzi angada kutakura kuti aende nayo saka ni mutemo wangu anobhadhara mbudzi yanganzi mbudzi idzo anofanira kubhadhara dziri 2 iyo yanga akabata oenda nayo anga achiitakura obvisa futi dzimwe 2 dzekupa iwava kuti nyaya iyi isasvike kupi isasvike kwamambo wakati munondipa 2 mukadzi wacho akati kana mukuitira krisimasi pano mbudzi dzo handidzidi hamusi sabu endesai nyaya ikupi sabu kwaenda kudhibhi kumirirai sabu kwari kubva kwapfuura wachitora munhu kana mati mamubata zvishu wada kuba kumbudzi mirirai sabu nganzi akadzipitsaki pindaimbo mukadzi wacho akabva anga akabata mwana wake pamaoko bhabva zvake bvaenda zvikanzi iwo mukomana siya chitupa nefoni uende unotsvage mari mbudzi idzodzo uite sei uye nadzo yakati ahorai ndokubva tabva pamba paya ndobva taenda kumba ndopakafundirawo hanzadzi dzake kuti ndanzi ndandoda kuba mbudzi kuno saka kurudiwa chi mari yembudzi saka hanzadzi yacho yakakwanisa kubhadhara ye1 chibva yanzi 1 iyo imwe yacho tichakupai basati asati ataura nehanzadzi ataura nehanzadzi yake awo wakaya kumba hawari 2 wakati ko mukomana ari ndikati mukomana ari abva aenda kunetwork ari kutsvaga network nevanhu ari kuita sei ari kutaura navo zvikanzi horaiti saka tati pambudzi dziya ngaabhadhare mbudzi yanga abata ukoiya zvimwe dzimbudzi dzingatitipe irichi tikuda mari inobva ndati horaiti akaenda kumuita sei tamutaurira uyo akazoya bva ndamutaurira kuti andiyo nyaya yacho handzinga ataura kuti achazodzoka ukaana kudzoka sei nekuti wakadza kuti ipirai sabhuku nyaya akabhadhara akawapa iri 70 achibva pamukomana wembudzi uya uyu bvafonerawo mulungu wake kuti mari yembudzi ndaita ndapiwa ndotsvaga here mbudzi zvikanzai chishandisa sezvo ndisati ndakupa chipei yako mujana wembudzi komi iwewe uri pakati nengiwe kana wakangosina nyaya nemukomana uyu zvaakanga aita zvembudzi zvake basa rake raakabata iwewe wakatowakutorerei foni yake nechitupa waidei kuti uzvisare nezvinhu zvake zvivirizvi bhozi iwewe wati hapana zvawaida uye akatakura mbudzi akanga apedza basa rake kopa wakamuti ndipe chitupa nefoni zvaisarirei kwauri isusu kuti apatiri takawanda ipapo makawanda ndopakati iwe budisa chifoni yako nechitupa apa aburisa chitupa chakanzi Mandara Dzoke tiri ipapo mukomana anzi obviously ndoba akati uya hanzi Mandara anonzi Stephen Dzoke kana mudzorera zvinhu zvake ipapo
Amunadzorera. Ndabva ndamudzorera chitupa chake. Yorukumhanya, ende urukumhanya. Nyaya yako speed yako ine zvainoreva. Uye anamboramba basa rake rakabata. Ende makamusungira ende ungotone mhosva kuti ipapo pane criminal wakateta ipapo yekuti hapana kusungira pamutu. Itori case iyoyo. Iyo nyaya yako aifana kungotora zvinhu izvi zvoita zvazvaita. Kana maida kuti wakatonga azvita sabhuku. Ukabhadharisa ukazvita mambo. Sabhuku panoperera huku. Kwete mbudzi. Urunza zvautara. Saka speed dzako dzese dzaurikumhanya kuno wakagwa kudhara usati watoya kuno. Nyaya yakatogegezera ikatopera. Ruwana mai yako. Tasa mai yako. Vakakunoerera kudepo. Vavasi kutombora pakuti mwana wakapara mhosva. Umwana wawo asaura zvakaita ndakabona achidzapara mhosva. Oyera zvako iwe uzvihambire zvako. Tamira zvako. Aiwa. Okay, nawe hatifanire kutendera papa. Randabata inini kuti uri kunzvenga. Wati ndakaudza sabhuku. Andika ndakakubvunza kuti sabhuku wakamuudza ndiye akati uyu ngaatakure mbudzi here, wakati ndakaudza sabhuku. Sabhuku achizoshidzwa achigarapo. Sabhuku wati ndakasangana nomukomana uyu munzira akatakura mbudzi. Ndakabvunza kuti uyu mbudzi akatakura ndei? Handiti ipapo hapana chokwadi chauri kutaura iwewe. All right, fine. Ndire kuda pane wati wewe mari wakatumira wakabhadhara $70 wakabhadhara cash kana kuti nefone. Ndipe message yacho. Message yacho ane munhu wacho waru. Aiwa, yako yakandikuna iko cash yakaita kwauri yakaita cash yakuti. Na phone yako. Ndakaisa line mfoni mamadzibaba asara kumwe. Bosi yamufoni yake. Iripo zvayo. Iripo. Hambo nyebo. Message yacho. Ayo ndawe nawo kama message. Ayo wewe nyara, ndareka. Aripo message yacho. Saka tinoyawana sei ndikona ndoda kwa judgment mupedze sei. Azina mambo ndawana sei. Chero iye mkomano wacho aina wa. Arotosundira. Inida utawo pandakanzwa maenda nomai. Mukomana anochengeta mbudzi kunzi wakabata mukomana. Akandarotodiwa mukomana akasenda mari mulaini rangu inini. Ndakafonera mukomana we abhadhara mbudzi asi mari yacho ndinayo kuno ngoba akati ndisanda kubhadhara pay shatisa mari iyoyo ndikubva atenga chikafu. Amai vachitaura kuti amai vachitaura kuti munotaura. Mazuwo andikaitonya kubva kuna akasenderwa mari yacho. Takakasenderwa mari yacho ndiye. Asiri. Akanichaja Ndiwo akachaja. Ndiye akakuchaja kuti bhadhara mbudzi. Wewe wakakupa mvume wekuchaja kuti tonge nyaya yemapureni yechipini ndiyani. Inini ndada kumuchaja. Asi ndakamuti mbudzi yawaningiriki nayi. Takura uende nayo tafataudza muridzo wombudzi. Muridzo wombudzi abada zvamaita izvozvo imi mitaura ichi. Uyu ndauya chi ndawe nembudzi yangu iyo ndachitakura ende nayo kumba kwake because andichaida mudanga. Matransfer yesari kubuda yachabuda kani. Koko uchazouchajwa zvinokunda bhonzo. Ayo wakabude matransfers iwayo because ndina ndamari yakasendera. Uyu parikuwanawo mhosva yake. Iyani yake mhosva iyi. Asi uyu mhosva yake arikuwanikwa nayo yekutonga basi ripake. Naye sekuru, murikuona chii? Kuti ari kumhanya zvake zvaita semudhudhu. Ipo paakambotora nyembe dzachidzipfeka sabhuku varipo, ndopaita kuti aimbodei panyaya yekuti atonge sabhuku. Ndozvaaitoda kuti abhadharisa. Obviously akatobhadharisa, bosi naye akasandobhadharisa ainge akaita endofona sabhuku. Ini ndakaita endofona sabhuku, ndofunga pati kamusungirira pamuti. Taitomirira sekuru kuti vauye kudhimbira zvishoma chemene. Naiwe shamasi. Akabhadharisa mari ndiani? Kumanziro andakaita inini nyaya ichikuku. Anochengeta mbudzi anotaura kuti akafone murungu wake muridzi wembudzi idzi. Vakuma vakatitora mbudzi yawaita mukadzi itakure asi mbudzi inoriplesa. Ndopakaiswa nyaya uyu achibva kusenda mari ichibva yashandiswa nemukomana aichengeta mbudzi. Anochengeta mbudzi dzani dzemukomana uyu kana dzemukomana? Anochengeta mbudzi dzaamai baba vane yembemberu na. Vana yembemberu. Wazvinzwa? mbuzi saka tikati isusu tutumirwe special report
inobuda zita rani? Yakabuda zita rani? Aiwa iwe ndi unoziziva? Ine handizizive because mari yacho handakuiona. Kana yatumirwa dzikisha kuti ndaiuye meseji achiione tione kuti inobuda zita rangu here inini. Okay. Ndachegopana nguva. Iwewe wakanga musuyewo wakauya apa wakanga uri kutaura seuri kupenga ndikakuti ndiuda matsamba ekwachiremba. Amai matsamba ari kupi? Inini chakaitika mangu ndechoti ndisina mari handazodzokera kwarai, asi mapiritsi angu andoshandisa. Mapiritsi ekupenga? Aiyo, handakanzi ndingomwa zvekuti nyama dzangu dzigare zvakanaka. Kuye kungomwa kuti yanochiwa mapiritsi? Kuti maona chakapita. Aungaratidza. Kurise mapiritsi achitoro. Kana zvaanorepa wanda mapiritsi. Yani vanoziva zvemapiritsi? Yakanyorwa ngoti chiripo apo verenga yapo. Unoona mangani pazuva? Ndinomwa 1 kuseni 1 manheru. Wakapiwa rini ayo yauinayo paketi? Ndakamapiwa ndakabva kwarai. Ukasamana unozwa sei? Chinoitika ndechekuti ndikasanwa mapiritsi ndonzwa kuzarira kana kutopera simba. But inini ndo problem andinozarirwa nekuchaya ndakatomwana wando kuchaya kune chekuita nekupenga. Zvekupenga nokuti maguva enda araitwani Wakapona? Zvindiri right. Mira chindi panguva iyai takatikwedza kuona kuti chakakonzeresa kuti uve nokuita kwakafanana ikoko kwakabva papi. Handizvo tikati enda kana dziri pfungwa dziende dzinoongororwa nditi. Saka pautaura kuti mudumbu, saka manyoka ndo yakakuti unoita ungonopenga unobata mudzi. Aiwa ndipenge mambo izvo zvindari. Saka kana uri raiti kureva kuti wakazviitisa zvinhu izvi? Handina kumbozviitisa. Saka inopa kuti ufunge kunobata mbudzi asi kana ari kukurama. Inini mambo akatouya nemudzimai wake akatoo nemudzimai wake awa baba wakazofambisa mbireti ari pambudzi watoona kuti taripisa wakutama sabhuku nekuti wakataura kuti sabhuku haana basa, sabhuku ane ujire tikaisvitsa pasi sabhuku chabva wazodyiwa zvakanyanya. Hakuna ana mambo wawilichweza mambo makupe ndwani zini. Asabu kwa mesema hata masiga. Ayo asiye. Asiye. Iya tauro ndakale mto. Pane problem ya aina ya nuna mapiditsi. Icho kwa. Iya. Hata sio zao zinatuma kuite hizo. Yeye ndio ndio anongo warara na kumbe. Saka muka iri pamibvunzo kana yaukaonekwa uchirara nayo kana kuti wakabata murawo unoti anoenda kunorara nemhuka anoripa imwe yacho kudzivirira, nokuti kana vana vako vaunobereka vari kutara vachapedzisa vararo futi nazo. Ndofamba kwazvinoita. Iwewe kana zvikada kuti zvezvinotarisiswa
pamwe kumashure uko kunana baba vako pane anenge akazvida andiwa paona saka kuzviganhura vabereki vako vari ku baba vakashaya havana dzimwe hama dzavo dzakasara vane kwa bamunini handitu wangu baba wangu kuri atingawirani zvino kana riri dambudziko rinoda kuti rive rinoganhurwa nekuripa anoripa nini asi baba wakafa vachitopenga vachirasika njii vatotanga kupengera kuno kuti tichitogara baba ako akafa nokupenga futi saka ndiri kutaura vakuti ndechedzinza chichabuda hacho asi munenge mapera saka chiri pauri saka hama dzako zviri kwauri kutaura chokwadi kuti hama dzako dziri panyika ndivanani voziva dambudziko rako rawinaro tomira nehanzvadzi dzandomira ndingori wani mukoma hanzvadzi dzako dziri kupi ari kwarari uri hanzvadzi yake unoita nezvei wakapedza chikoro uri kumurume uri kugara kuitete pindura mubvunzo wokubvunzwa mambo vari kuti wakapedza chikoro here wasvika form 2 uri kuita ndezveirwendo runo hapana here rubatsiro rupi rwaungapa hanzvadzi yako here wakaonei ini ndakaperekedza yakadhuza apa mangwani yakadhuze mwanangu tokona nhatacho kari kana mhosva yakaitika isi mhosva ini budhi wangu ari kumba foni yainge nekanga problem ngekuti wakada kuti wafona wataure nevanhu yasanzwika wangu wada kudzokera kuharare sikwada kutaura nasisi kuti wasende mari ndo pakaningirira nabva wati foni yangu haisi kunzwika kuti asi kutaura nevanhu ndoita sei inini ndinyakutoti mukoma prosper vanoita sei vanogadzira mafoni zvikanzi vanogadzira mafoni vandati handei kuti ndikuperekedze kumba kwavo wangu asikatombokusiyeni ndini pandati waperekedza zvino ndakatoona baba vari pandatoti bhudi chiendai pambapo ndopana prosper ndokugadzirirai zvikanzi auraitrege ndimuone ndikati auraiti ndopandadzokera ndo pasina nguva ndopandaona baba avauya ndobva vati amai mwana wenyu ari pano here mukomana zvikanzi aiwa haasichi panapa zvikanzi uyemune mhosva yaita chi mwana wenyu zvikanzi wo handei ndaitosakuro hangu ndikati waita mhosva yebhudha wandaperekedza mai manje mhosva iye wari kunzi waita zvana mamaiwo handei tinoita sei tinonzwa pandatauraitiba taenda zvikanzi mwana wenyu uzhu apara mhosva wangu wakasungwa wakadanisiwo netambo zvikanzi mwana wenyu apara mhosva zvikanzi wo apara mhosva iye zvikanzi abambudzi zvikanzi abambudzi zvikanzi ndikati bhudhinini ndindatowaperekedza pano toita sei wagadzirwe foni yavo zvikanzi wabambudzi saka anofanira kuenda nembudzi yake hatichatoidi chi panapa mobva mabhadhara dzimwe mbudzi chi 2 ndodza munofanira kuita sei kubhadhara padatoti asi bhudha wambodaro mukuita sei mukuvanyepera zvikanzi ndo zvawatoita saka munofanira kuita sei kubhadhara madzimai wavo wakapopota kwatuka munoda kutonga nhau dzisiri dzenyu inhau dzenyu here dzamunoda kutongedza topinda imba izvezvi vanhu vavira ane mudzimai akataura izvozvo pakati vanhu vavira ndewe newe manzi mumwe muzukuru wavo here handizipaawaachitsura ekuti mukuzviitirei sapapa saka ndo pawakamboenda uselva wataura tauseri kuti tiwaita roti chii ndobva zvanzi ndipei chitupa nechine foni ndobva wabhudha wangu waburisa chitupa nefoni ndo patikazvana kuti handei hako nonibatsirata sei kutakura mbudzi yacho ndini pandakutanga kuti zviva ndikati sori henyu bhudhi pamwe ndindaita satani ndakuti ime ndonogadzirwa foni ndatoita musatani wenyu nomashoko andakatanga kupa mari
pamari wakasenda zvesho wakatosenda enge wakatouya ukati hanzi zvonizvo mukomana azodii nemari akasenda mari ndiani wako iyo ndisisi wangu varwara haana foni here akafonerwa akapfuura wanayo ngaafonerwe kusora zvitendera chero dzaprospa wacho wakataura naanofonerwa izvoanotaaaesa mari ganganire yakafanana nemugurwiri yaiko akasenderwa mara vasibaba aichengeta mbudzi ndipe kesi namba iwe yeuyu yaishituka ima ndiyo yachoka yapindeke uyu mampere mutongo wake mutongo wake neuyu yokwenda kunotonga mutongo wake okurara nomhuka ndizozo mutongo wake uripo kugarawo uyu tatonga dzese dziripamuchete yakari kuiwana saka ndabvunza kesi namba saka maula kesi namba yekuti 370225 GZ. 370225 GZ. Plaintiff Edmund. Defendant Last Boy. Claim Last ulodiwa mdare na mambo makope. Defendant Last Boy. Bosha. Makore. Bosha Makore. Makore. Phone number yako Bosha 401 Famba 930 ID 15/18 15/18 15/13 55 42/850 unogara kuri sabu chabakaya nawo yakaitika mushemenya nditi maizwa nawo yachandide mumushameni munoda kuti mugadziriswe sabhuku mune zvidhanzo zvakawanda saka ndashedzera kuti munoda kuti muitwe village assembly munoda kugezwa ndiwa zvizi kuti zvimwe mhosva dzinenge dziri kunyuka dzakatanzwa nevamwe kare asi dzinotevera dzimwe dzanyuzi ndimazvizi sei ndiri kutaura kudaro nokuti pandiri kutonga mukati mekutonga hakusi kutanga kunzwa nhau dzevanhu vari kurara nemhuka. Kurara nemhuka unoripa mombe nembudzi 3 nehwai. Zvinoenda kunotopirwa kuna tateguru vanouya kuzoipisira kuita rushanga. Then inini mambo ndakagara ndiri kutonga andigarire mayo kubva makuseni ndakangogara chete kuti murege kupara mhosva kunge pane penalty. Saka nhau inosiririsa
imhosva. Saka kana musina mari munotaura, munotsvagirwa basa kwandiri, kunowanikwa mabasa. Kana vanhu vanenge vachida kuitirwa mabasa muzvikoro tinotuma, kana vane mari yokupai mobhadhara mhosva dzenyu, ndokuti musununguke imimi wacho nevana vamuri kubereka. Mhepo dzinofamba dzinogara chero munhu. Saka iwewe imhosva yepasi unobisa mombe nembudzi mbiri. Andwa panzo njira nokuti ndakakutarisa ndabisa hwai neimwe mbudzi, ndaona uine dambudziko uyezve kuti uri nherera, asi unherera zvireve kuti upenyu wako waguma. You are very normal, unokwanisa kushanda iwewe musikana. Mabasa yanowanikwa unofanira kufona. Ana, tora contact number yemusikana uyu. Murume wako ari kupi? Ndiye akakusirei kuno? Kansori mama taigara kusauti tichishanda tese ndobanditi saka ndandine kamwana kangu kekutanga kanonzi akakuramba here kana kuti akakuramba? Mhosva ina ndiyo ndikosana ndati mubvunzo wangu andamvunza mhosva akakuramba here kana kuti akakuti akavandiramba. Okay, saka wakarambiwa. It's okay. Wazinzo mwanangu? Azviro kuti upenyu wako wakaguma. Unotsvaga vana munomushangure. Handisi kuti anoti imimi wacho, inini mambo pandinofamba ndikasangana nemi muri kutambudzikawo, neni ndinotambudzika. Saka kana muine matambudziko edu, uyai munomhan'ara kudare rangu, tobetserana. Dzimwe mhosva dzamuri kutakura adzinei. Hapana noziva mhosva dzakaparwa nemadzitebhuru yake apa. Mumwe munosangana nadzo. Saka iwewe mhosva iripo unoripa mombe nembudzi mbiri. Wazinzwa? Then iwewe last mbosha correction kuno kumusha inini mudare rangu, inini mudare rangu. Kana munhu wapara mhosva pane chinonzi citizen arrest, kusunga munhu muri mudare remusha. Vandiri mazvinzwa? Anosungwa netambo amuraye munhu, asi kana masunga anoenda kumapurisa. Ani mazvinzwa? Noti mukamuchengeta inonge yakuita kidnapping. Asi kana ari kupara mhosva, mupari wemhosva, sabhuku unofanira kunge uripo nevhiti committee of 7. Ani makanzwa? Ende mumusha mushaike vakuru harawa nechembere zvinopupura pazviitiko zvakafanana izvozvo. Saka iwewe mhosva yako wakagona kuona munhu angari kukanganisa dunhu achishipisa, iwewe pako ukazoenda kunoita, wakazoita extortion, wakazoenda kunomubhadharisa. Sabhuku aifanira kunge achibhadharisa. Iri upi foni yedu? Handozvinzwa? Last mbosha unori pambudzi nhatu. Twenty-one days
ari kunyozera mambo tikukumbira chikumbiro kuti atadza kuomberawo zvamaita mambo mumira chamai watadza kuombera mudzorere hauna nyarara hauna kuombera kunyozera kushora dani aiwa kana mapesa nayo uchibhadhara ava ndovachichindiondera